Pfikai gopiria. Ongoishe. Ndiwe. Pfikai ana. Ndi changamire nyaya pamberi penyu. Nyaya ndekutora munda wangu negadheni. Yane mboo dzako chitupa nemari yedare. Ari kutaura izvozvo ni Pfikai gopiria achitaura kuna Pfikai ana. Amuzoona munhu umwe chete. Ukamenya wamira sei ndozokwanisa. Ndi mai nenya. Mai wangu. Nyaya yakamira yakadai ishe. Mambo. Sorry, mambo. Ndiregererei mambo. Manyorero anogona kuti akazokanganiswa pakunzi kutora munda. Ini ndiri kuklema ndima yangu ya baba wangu yeyadhi yangu. Semunhu ndisisiripo ndoda kusiya muzukuru wangu ipa. Ndochiti tsanangurire mamiriro yazvakaita. Mai awa ndiri kuti mai awa inyaya yekudai zvekuti mai inhaka inosiyiwa mumusha ndiwo mai wangu. Mai wangu wakapfuura. Asi mai awa wauya kumusha medu masekuru wangu 1976 inana tochijara ndiri muma26. Saka ukoshwa womusha Changamire ndinoziva handinapo ndinopota kuseri kwechigunwe. Sekuru kare wachiti chigara munoziva kuti hatisisina ndima dzakakura tatatorerwa nevapambe pfumi. Saka madzisekuru aiti ndima yawari nayo waipa kutonga wachipa wakwere ndima dzavo. Saka ndiwo zvakaitika sekuru wangu aine wakomana watatu wareva nababa wangu. Baba wangu akapewa ndima yavo kuri kudhuze nekurwizi. Wamwe baba wangu akapewa musoro saidi rana sekuru. Sekuru baba munhu wangu wachiri kugara nasekuru. Sese zvakagara zvakaita sekutaura. Ndikubvunze musati maenda program. Ndinoda kupa pindo. Uri kuti ana ndima inini wako. Ndima inini. Mukadzi wani? Wababa munini. Wababa munini nina wababa wangu. Saka zvakadaro izvi Changamire. Inini ndakazowana munda kumakombo kunyahukwe 1992. Wangu baba akafa 78. Ndikasara namai. Mai wangu wangu wati Xhosa, South African. Ndiko ndakadzvarirwa zvakare. Saka mai wakazoenda kumusha wachienda kunobata maoko. Baba wakanga washaika 2015. Saka waenda kudaro ndakasara ini ichichangira musha wa baba wangu. Kumakombo ndiko ndigere. Asi nhaka yandiri kutaura musha wa baba wangu ndaipota ndichiuya ndichimaira kana kurara kana kuita mazuva matatu kana paine zvinhu ndoda kuita. Kana riri hiya kana chirimo ndiri kukakama waya. Saka Changamire ndakazonyatsorwadziwa muzhinji pane zvimwe zvaunoitirwa unoti aiwa izvi hazvina basa dzimwe nguva zvichachinja. Saka ndakauya kuno ishe Changamire nenyaya yekudari izvi kuti ndakaona kuti ndigare dare nawo pakandiremera. Bozi zviri kuitika nezvazviri kuitika zvakanyanya iyi Changamire. Pane pakauya na booster Changamire. Pakadaidzwa handizvizivi. Inini wagara wachitaura nyaya yekuti foni dzangu hadzibatiki. Kana dai mune zvirongwa zvemusha zvinonzi foni dzaJeff hadzidiwi.
hadzibatiki. But mufunde kafoni aka ndakakaita 2008 handinakachinja saka ndaiipapa ndaikudai kuchema kudai ndikuita inini ndiri kuda kuti muyadhi mangu sekuru wakanga wakapiwa ndima kekuisa magadheni rekuti wawanewo nyore kutora mvura murwizi nekandima kekuisa chikwere cheuku kuyadhi kwababa wangu. Saka inini ndiri kuona ndakuisa muzukuru wangu mai izvo vari kundisiya zvakanyanya. Musuna papa wakanga waine mombe dzavo dzeumai wakasungira mombe pamubanana. Mubanana iwo ukapera kuturutu. Ndakazoti ndauya ini ndakaona ini makazara mune mirwi yendoyo. Ndikavabvunza ini hawana kuda kunyatsonditsanangura. Musuna ndakaona mbudzi ndo yembudzi yakazara muvaranda. Regati tinzwisise nyaya yako. Iwewe sekuru wako wakanga waine mushani. Sekuru wako zvakanga waine musha uyu. Iwewe ndokubva waenda kumakombo. Akaenda kumakombo. Baba wako kuvaenda kumakombo. Ndiyo baba wako wakangwafa. Ndima ndeyakuna baba. Jadi basekuru wako wakanga waine musha. Anditi. Baba wako kuvaenda kumakombo. Baba wakangwafa makombo amuka baba wako wafa ndini akaenda kumakombo. Baba wako wafa 1978. Yes. Wakafa 1978. Pawakafa wakangorugara papa. Pamusha pasekuru wako. Mama baba wangu sekuru wangu ari musoro yadhi ndeimwe asi yakapatsanurwa ndima. Iwewe waenda kumakombo wabva wasiya pamusha. Vakasiya mai vari pamusha. Mai wako wako. baba. Mai wako. Mai wako ubva wafa. Ndini ndasara ndiripo. Pamusha pasara painani. Ndini ndasara ndiripo. Haungaiti paro pairika kuti kumakombo nepamusha. Nandisati ndaita kupedza mutongoshwa wangu. Saka izvozvi ndakuchiti pagare muzukuru. Wafa apa iwe wanga uri mumakombo. Pawafa iwewe pafa mai wako anga achigara pamusha ndiyani. Nandine wana waingouya wandaiti ndichengeterewo pamba. Wachisumuka wachienda. Vanhu ava waitaura kunani? Ndini ndaitaura navo. Iwe uri kumakombo? Ndini ndakange ndawapaka pamusha mumusha wasara unde. Uyu musha wasara pane vanhu vairi varipo vari kurarama, mai wako namai nini? Handiti. Asi vane ndima dzavo. Uri kumakombo. Mai wako wazofa wawakasiya wachengetesa musha ndiyani? Mai wangu. Mai wako wafa akasara achichengeta musha wako ndiyani? Ndiwo mai. Ndiwo mai. Wachiona vanhu vandinenge ndaisapo. Ndiwo mai waiona vanhu wavaisapo? Yes. Ndo patati jekezero. Alright. Chipindurai hanzi musha wangu. Okay. Ini ndakasvika pafika 74 tezvara nambuya vachipo sematauriro aita kuti taichekerwa ndima. Ini ndakachekerwawo gadheni chibva ndarimawo gadheni kusvika nhasi ndakurwara. Mhuri yangu yese ndakaichengeta ndichiri magadheni raakuti nhasi ndezvababa vangu namai vangu. Ndarima ndakagara zvakanaka, yachinda kumakombo achidzoka mune zvakanaka. Handizivi kuti chakazoya chii kana kusungisa kwaandiita ndichiya kuno kwamambo zvandishisa
kuti unokutanga nokuimangarira kwamambo akamboya ere achitaura kuti kandi makaeka makapuwa nasekuru kari ivi rekwamai vangu chindipai hapana ine ana autaura nini chero muzukuru waari kutaura kundoda kusiya muzukuru ye kungona kuti mvemve handitauri naye yahandizi imi makutaura nhau yegadheni ava vari kutaura nhau yemunda hapana munda yese yababa wake akataura kuti minda yababa wangu handisiri muno kuzvinzwa baba wangu akatengesa minda yababa wake yese handina panoti munda paati banana akariwa rikapera banana igomba igomba remarara mabanana yawo ndangu anoti ng'ombe dzakarira musi wakaya akandibvunza akati mainini ari uko ine kumba kwangu ko vharanda rangu rakazara ndowe dzembuti ndikamuti aiwa vatatenda ungabvunza ndowe yembuti chirimo ini ndingaona here mbudzi dzinopinda imomo iri kutaura inoti hanzi munda wako uripo ndo zvari kutaura asi kuti wakatengesa minda yako changamire inini kuti ndizonge ndakavabvunza nenyaya yembudzi aiwa itipindure munda mubvunzo tati avari kuti minda yako yese yanga iripo asi wakatengesa minda yako handina kutengesa ndakapa mukoma wangu nyabadza saka inini zviri kundinetsa ngezvekudai iwe uri kutika munyaya nhau yemunda iwe vari kuda kuti pamunda handina nyaya naye nekuti minda yake yese wedza wakapa wakatengesa ini ndiri kutaura nyaya iyandichangamira apo ndigere paigara mai wangu nababa wangu iyadi ndo yavari kutika ameno mandidziwo here unyazopanga aichangamiri mai vari kuti uyu minda yake iripo asi iye uyu ndiye akazotengesa ega zvaari kupupurawo iye kuti akapa kuna nyabadza kana kuri kupa here kana kuti kwakutenga here ndo zvatiriobviasakatengesa akusvika kuti akatengesa wakatopuhwa kamari ndati gomba nemubanana mubanana ndewangu yati ndeimwe geti rataripinda naro nderimwe tinongopinda dera straight iye maike vanga vari ini ndiri saka handichazi kuti iye zvaakuti mabhanana angu akasi mari mabhanana ndangu aiwasha mai ndiri kutaura mabhanana ari kumumengo mabhanana muri kunyatsoziva kuti makasungirira mombe yenyu yanga yauya kuyeumai ikabvunzazve mukasanditaurira idi ndizvezvo zvandiita futi apo ndauya ndichiona futi ndo yembudzi mai ndakanyatsoona kuti zvizhinji izvo muri kuita asi hamunditori semukomana mukuru munonditora muri chimunhu chekure kure saka nini kuti nguva nenguva izvo ndaiuya nomunhu wendandisari kuuya kunogara pamba ndaisauyawo nemusuma yedu ndaikuona munhu iwe nge usina kumbotaura kuti minda iyi ndakapa vanhu uri kutoti apanga minda yanga iripo isinayo hausi kumbotaura kuti minda yangu yandakasiyirwa ndakasiya ndikati ndakaipa vanhu aiwa uko ndandisinei nako bcause ine ndiri kuda apo ndiri kuda kusiya muzukuru wangu asara akagara zvakanai pai pacho varadi pamwe but vari kuti munda hatina problem handina kana nenoko munda handina problem nawo handina kutaura kuti minda kaiwe handina kuti munda ati yadi yamuchangani mama samunerayehonjini kama changamire ini chandikuona pana baba ndofunga space iri kutaura hanze yakapuhwa mai na matisi ndisekuru handiti ndofunga ndo iri kuda kutorwa futi naava nokuti iri muyadhi
saka ndofunga ndoyaruda kutora futi that because wasonyatsa explain ndoda kusiyira munhu wacho pai saka ndofunga that authority yekuti ndepangu ndofunga ndozvaruda ingori kurwisana bati nanasi mambo ndima iri kutaurwa zvinoita ngezvinhu zvikupoterera gadheni riripo isusu taito kupfuura tichienda pana mukova pane gadheni riripo rawakapanana kumazuva iwo vataurwa namai poita kamwe kapisi mukoma wakatengesera munhu pamba ndonyaya wasuda kujekesa uri kunzwa iri mambo saka mukoma watengesera munhu uye akunetsa kuti vanhu vakupfuura nepanapo vachienda pakagadheni iwe wakanditi hapana mumwe munhu aripo toda kuti kana ndakuisa waya yangu ite straight munhu akatengesera maikinyabadza yese iri 4 uri kunzwa mambo iyi minda yana sekuru haisi minda yedu isusu nekuti sitese chiwani iminda yana sekuru akatengesa yesu even kuona maikinyabadza ari kutaurirai mapepa zvise zvirimo ezvine zvakatengesera munhu ane mota iri panze iyo ati waenda ne $10 yekumpa mari yedhari uyu munhu atauri nesupo pamba saka nyaya yacho kutange kupoterera mukoma ngawataura nekuti dai kuri kuti zvinhu zvakanaka mambo mukoma waibuya kapisi kako kana kuti atengesa munhu wababa wake zvanga zvisina basa asi dai akangoya kuna mai kuti munhu aise waya yake zvakanaka ndakutora kagadheni aka ndakutora ka pane mubanana paya hatina problem nazvo mambo asi taita zvinhu zvakanaka andiri kuona tazoshamisika nekuuya kuru kuti wari kuchitora kapisi kangu even mambo muri mumusha ungataure zvenyaya yenhoko dzembudzi isi tiri muchiri hatizichiri muno ndinokumbira mambo kuti ipapapo anyasokupanzisa kwaniwe uyu ari panze ari mota ndiye munhu akatengeserwa munda iyeye saka akuda waya yekuita straight gadheni redu isusu kudanana kwana maiguru namainini waidanana munhu waiwirirana saka gadheni waitopuka uchitoenda mushapani ende mukatoona uyu mukomana akauya uyu mupurisa wenyu akaona tikamutaridzira kuti ona kanzvimbo kangu chemerwa ukaona asi haisi mhosva tinoenda kwamambo dai akangoya kuna mai ndatengesera munhu wangu saka noti waya yake inyatsomire zvakadai hazvina problem asi dai aizonhanikirawo nekwedu ndopataiti mambo akutengesa nepeni ndapedza mambo uyu murume uyu kubva achitakautaura nyaya yake kana mukatasikana pananyora padikiti nduritoshaya zveunyora zvenyaya kuti haasi kubuda pachena bhozi akati ndakaenda kumakombo ndakavata sibendi ndoda zvinhu zvamayangu chokwadi inyaya dzona munomudare wanhu paya ndiri kusipa nyabadza wazhinji makatengesera nyabadza munhu 1 minda maitenga nema$1,000 aitenga nema$1,000 bhozi yagrowth point status kana muchizviziva saka iwo wadzoka futi rwetiri kutengesa futi kakanga kasara kari padhuzewo nana mainino watengesera futi munhu chokwadi iwo haugariko wakugara kumaminda mirefu zvako zvekuti kudasa muzukuru wako kudasa muzukuru wangu handizoda mari iwo ndiribuya asi zvandipindini ndakara maererano nemukomana mukuru zvakaita akatengesera munhu ane mota iri apo asatengesera akazototorawo gadheni akatondotaridzira gadheni uyezve maika akatotengesera akatotengesera kuti doro raini mwana mai wangu pamushunji akatotora doro rairi mwana mai wangu pazasi pemagadheni pavo akatotengesera kuti munhu anoda kugara ipapo muzukuru wake kama iyo nyaya iyo yakadai zvaitengeswa nemuchinda akagarapo zvasekuru baba akabereka madzibaba ani awo iwawa kusanganisira murume wamai yavo right
ndo zvaatengesa okay atengesa chibaenda kumida mirefu ndikwari best ndikwari kutera ndokwari kugara ndokwari kuraramira kwakuchiona kuti handisi kuguta kwakudzoka futi nembayo kwakutengesa tumwe tupisi atengesa tumwe tupisi akupinda futi muchikamu chikamu kemiti yekwadziwa kumagadheni kwamaya kwakuti ndira kupa muzukuru wangu ipa maonero angu Changamire ngeyekuti mukomana anga abva agara ari kumira murefu kwaari ngasiyane nezviro zviri pambafa nekuti kwakaanako kwakazvikwanira maya wasununguke kugara nemhuri iripo pamba pawo tiriyo pawo iwo Changamire ndinosigirana nezvekutaura zvinotaura kuti baba vaneka kutsinyira mhuri yavo because kudai kwauri semunhu awana imwe nzvimbo yakatenga munhu lezvo baba aingosiyawo kuti wasari wanogara wakanaka but akusowanin'ina but akubva zvinotsinye mukati kungasasari mucheuka futi zvakare mashure Changamire panhorondo yapuhwa nababa wanyatsotsanangudza kuti panga pari pana pasekuru bvatanga sekuru matoratidza kuti ongova nemwoyo wakadi wakanaka nekuti kandima kaduku asi watotanga kudimbura zvino wana baba vese hakusina wakadimburwa ndo watoo baba kana takatarisa babawo ndo wakuchitira hutsinye wana wavo vese wanin'ina wakuchitira hutsinye kuti wataramuke watosuduruke ndipambe zvinhu zvese zviite zvangu asi iye ane kwake Changamire pane chinhu chimwe chete uyu akatengesa minda yese iri mitatu sekutsakukaati pamunhu kunonyapatsa kamusara kayadhi ikako waniwa wanaondogara pakayadhi ikoko vanenge vachirima kupi kuti wararame kumushaka anenge achirima imo Alright. Changamire ndikuona baba vaka kuti nyaya yekutengesa muri kutaura kwacho imi muchiziva kuti mune mhuri inofanira kunge ichiyepa baba wana vachabereka vanhu vachiyepa motengesera kuti watorwa ndisikona pakanaka pamusoro paipo kuChangamire wakunga muredi bharo anongoona akangona piece of land uraidzai kuti ndiri pano uyai mutore chini zvinova ndo zviri kurambiwa nehurumende kuti maredi bharo right inini ndichizvinzwa zviri kundirwadza Changamire nekuti weisiri haisiri nzvimbo yenge yakafanirwa kuti kana taakuti ende muno kuti titengese yenge ichinzi Makon farm haina kumbodzi Makon reserve handisi kuziva kuti wana vakasiyiwa mumadzinza umu wapindwa nei. Makon yakagara ichinzi inyika yatenga musoro wababa Chingaira, mambo Chingaira. Zvino handisi kuziva kuti tapindwa nei kuti adzokere muzukuru uyu kuti azoti ndiri kurwira gadheni. Makanzi munorima munogara imomo muchiita madiri Mboboville. isifani zviri kundirwadza zviri kutirwadza. Zvino hatizvi kuti tingaitonge sei. Akati atengese iye atori rongo nekutengesa ubasi kutengesa. Zamukunga wananyamba dzawauyiwo but wakundotenga akakupa imvumo yekuti mambo andititengesa iyi musha wangu ndiani. ndo pane mubvunzo ipapo kuti
chekutanga wakandotengesera munda wemhuri kumutoro, mhuri iripo kuti isenzese munda iwoyo, nekuti munda uyu hauna kutangwa nababa wako kaiwe. Right, toenda panhaka. Mutemo wenhaka unotaura iyo kuti right, sekuru wako vanhu vanobenefita nhaka iyoyo ndiwo werudzi rwana mai wako ava wachiri wapenyu nana baba wako. Wazoperawo kufa ukoenda second generation yenyu imimi wazukuru, asi iwewe semukoma mukuru wabva wadestroya nhaka yasekuru wako. Unokuona sei iwe? Right. Wadaro watengesa pashoma pacho pasara waakuti uda kuunza muzukuru wako zvakare panzvimbo pacho, asi watengesa paifana kuti muzukuru wako anga achibenefita. Waakuti pasara pacho apo pekuti wachibenefitewo futi waakuuya wakuda kuti kupatengesa kuti pabva paende watorwa. Unokuona sei iwe? Ndapaona hapana kutsakana. Hapana kutsakana. Destroyer. Destroyer. Upada zvinhu unobvuma ndinokubvuma kana mai ndinokumbira kuregerera nekuti uri kudistroya nhaka yasekuru wako, waning'ina wako havasina pekurima pane mutoro. Paro paifana kuti hauna kumboisa sendi, hauna kumboisa kana chechi panzvimbo ipapo, asi wauya watengesa nhaka yasekuru wako inofanira kuti inge ichibenefita wese wazukuru wasekuru wako. ari kumangarira mai wasarapo iye asi akuda kuvatorera zvekuti musarime mabanana kuti mabanana ndeavo kuti atengese iwo usingagariri. Saka unewaning'ina wako munozogarisana mushe kana kuti marwo watogura ukama. Ndapaona hapana kutsakana. Ndinoda kuti neno nditikuwane titambe zvinova ndichienda pamberi. Kana ndichitaura zvinanofadza totaura todziora tifambe hanzi growth point. Saka nyamba dzakaona kuti vanhu ipapapa vazhinji vacho munofarira mhamba stereki, ari kutekerai mhamba achikutekerai chii achitora chii midland, so that parosara pake pese mozoona manje akuisa mastendi aburisana namai wako wachiri wapenyu ndimai wako newaning'ina wako hapachisina. Asi inhaka yamakasirwa nasekuru, saka sekuru wako unoti kwawanenge wachiti chiine wewe chisu chivanhu chedu toti munhu haafi. Ndichizwa mai mama wachitsanangura wanyatsotsanangura zviri kundishamisa tauya kumukumatari. Dai akanga auya kumba achitaura nyaya yake kuti mai ndafunga kuti kapisi kaya kaimbori mwana mai kaya kamaifambidzana kaya dai munhu yaona kufamba nepapo wandapa dai takataurirana vasina kusvika kusvika kunokumatari. Saka munhu hataone kudyira kuti aona kuti wataurirana yangu kumba hazviiti, chirega ndiende kwamamba pamwe ndokwandogona kudini kubudirira, asi nyaya inongozvitonga here. Tisikuziva kuti pane zvinezvi ishe wavo nharani masabhuku wavo ingadaiwaniwo wauya ishe wavo ndiforina sabhuku wenyu ndiani kamba zimufana mdibui
arikufamba nanyamba dzautengesa ndiye arikutofamba wekuzipa kachangamiri ende zvikuitika nezvekuitika kutokudza negiririye nyabadza arikutogadzira nhaka yewazukuru wake hazvichazobvi kuna nyabadza kaizvo ufumo hwese unongochiti iwewo mhuri yako yakasimwa nasekuru wako yotambudzika ungati zvinoshandei zvinhu zvakadai aizvo nyabadza atenga nyabadza iya yese papake zvinoti ana location rwepabva rwezotore rwake Mutara nyabadza yane botosoro ndiyo family yacho but ini kachangamira ndafara nemushinda uyu at least kuti abvumbe kuona kuti ari kukanganisa tinotadza tese varume asi it's another story kuti uone imwe picture kuti apa ndini kukanganisa apa regaini ndinofunga zviri kutaurwa nandachangamiri zvakadini zvakanaka jefu dzokera kumba kundonyatsogadzira zvemhuri yako zvakanaka ita rudo nemhuri yako rega kuwengana nemhuri muri wana wapfika iri urikuzvinzwa enda undogarisane nemhuri zvakanaka imhuri yako iyi andokuzviona kuona wakuda kudaidzana nawo uchida kufambidzana nawo kumatare uyu wakurasika wakurasika andindo wazvinzwa ka chiita mutauro wekupedzisira uchitiisa bhogweni ndiani nganzi kamba handiye kamba waya akambobuda mumagaka achiti tatogadzwa mambo asi ndiye ufamili yake ndakambozoerenga mabhizo kaii ndakubvunza kuti inini ndiri madzikoma angu akawandira saka muzukuru uyu wawakapa haatombozikanwa mufamili ndeyokupi michero yakasimwana nasekuru mumangu nelemoni kana ndakudawo kuzoenda kundotema haatitandanise kuti vaimwana vanenge pasisiri penyuze vapiwa munhu vapiwa munhu ndo zvataramba abvuma akati aiwa ndinozvidzora kutarivhesi hakuna munhu asikatadzi kuuya kuno kuda kuti tipapiwe njere kana kufamba ndatovhurwawo pfungwa tinonzwisana saka zviro zvese zvinoda kuwa kuti tifambe ndima kuti iite zvakanaka takabatana tichinzwerana ndochikumbirawo kuti muzive kuti handina kuenda kumakombo musiri nemi murikowo zvakare ndinokudai ndemagara maigara muchiuya saka zviripo ngezvekuti ngatiwe tinoti zvese zviri kuitikaka tisawe tinotsaurana bhozi inini kana mukada kuti mudare hazvina zvezvichabatsira pakatopinda kakukanganisa asi kanogadzirisa I think renyu rapera mune zvakanaka muchisimuka muenda samukoma tamuonesa kuti nhaka yasekuru wenyu kana akakweka hapana kwaari kuenda nekuti chivanhu chedu isusu tinoziva kuti wakafa wapenyu vanenge vachiona saka kana dai ari yaakatenga atengesa nhaka iyo hapa pasina basa asi kuti nhaka yasekuru yakasiyirwa imimi mhuri akadaidza sekuru wenyu akadaidza mhuri yake yese uyai ndakupapa saka mweya iwondo watinotarisira kuti unoramba uchidi uchienda mberi saka tosimuka yakutenda